behind the scenes. 960 sepsikira zvakataka ndikutaura pakutanga pacho tichinanganisa tichitoimba dhanzo tisatapinda tichiti tichanetsa zvamucho tichiimba mahardcore batitingo mabhoo kubudirira ndaisafungidzira ndichingoshingirira kana ndichidikitira kuda mutinimira ndasitabudikira chasara kubudirira mbairo wekutsungirira vanzira kudanzira andisi bondikai ndiri us ndiri somethingkai ada kudhisa grind remember paipakandikika kandafutsa kai chimbori china iwe tekacho maiwe ndikupe aiwe koti ungarasike kaiwe kunditsvaga muhaiwe andibatike maiwe ndiri One. Right. Yeah, that's perfect. Move it behind you, behind you. Ooh, look what happened to my guys. Perfect guys, footage. Move up and down, move. You're in a video. Act like it. Yes. Pelile. ndikakukatyira kana kusanzira ibvamzira udamzira ndikakukatyira kana kusanzira kutsaudzira kana kucheukira andingacheukira uramba ndakaringanzira ibvamzira udamzira ndikakukatyira kana kusanzira kutsaudzira kana kucheukira andingacheukira uramba ndakaringanzira